Let's go password. Hello guys, hello. Hello guys, hi guys, hi guys. Hello guys. Just a quick update. Hello guys, hi guys. Hi guys, hello guys. Marise say hi, hello memory Simango. Eni Shupi, hello. Kwazua Michelle, Charity, hello. Sharon Makaure, Bianga Wadi. V, kwewe V niziro wakazodinyepera inda usina kuya. Ende fizwa unoita ufutiweka. Minuka mdzipura. Ndakatona mwe mota ine kala yako ndikati ndiwe chete watu kuinda usina kuya nawe. Shosho ungandigarisa uri gakuya. He? Apa ndasira ndakamirira kiri message za apostle za prophet hadzina kupinda. Hello guys. Murise say hi guys. Hello guys. How are you guys? Hands nige chimudongorera. Michelle, but andiselina ungari pa live one. Kwa kune live andiselina one. Anga varipo. Farira imuchenje. Alright guys. Really Farisai, Julie, Nyasha, aiwa waileko kupindisina kuona. Justina, Kotwe, Johnny, Francisca, Milka, Depi Milka, Neti Mutaridi, Primrose, Phoebe, Martha, Trusty, Eva Udze, Rudo, Phoebe. Guys, Trukuda. Chico. Alright, tozotaura kuseri. Ansa nakizo pa live yawo. Anditika kwenda ndiri pa live chitanga ndobva ndataka kufutegwa ku live kwazuvako. Kwayo yai ku live kwazuvako utaona tega ndakutisa nchimanya ikuko. Nai. Annabelle, Jester, Justine. Alright guys. Maskura say guys mane rusani mwana ninjani dumelama tekwa naputhi murise say guys murise say alright ndauya ne feedback about mwana weku Ermelo nyaye ku Ermelo it has taken another twist as well. Thank you Mkoma Mo boys. Thank you thank you for the support. Asikumurora weko ere Mkoma Mo boys food. Yes, Kimisi. Mafuta. Kwani murora ere Mkoma. Tiwe the kitchen parts. Tiwe the kitchen parts. Kwani murora ere mafuta. Thank you, Jester. Thank you. Right. Yatora twist shakare nyaya. Rigaindi fonere mwana wae ataura ega sema siva ese. Munzwe anditi munzwe zvinyuwani zviripo. Muzvinzwira anditi. Zvinyuwani zvabuda. Yes, yeah, tapa life manje. Right, Goldie, tell us what is happening nasi ku Ermelo. Okay, hanzi mutumbi auchafa ngokuramba uri mumochari. Hello, ndiri posisi. So hanzi musaka kana usinga saba ngku mafone gwana nini? Tafonera nemburidzi wacho mochari kiti mochari yake yange kupeta shande. Mochari yange ya bribe kunzi kuti ungopiswa. Inonzi mochari yaisi kutoshanda. Aitutoshanda imochari yange ya bribe but nikuenda kwatikete chakawanda nemamwe maZimbabwe. Akazonzwa tsitsi saka ari topona kuti mochari yange yanga isikashandi. Emakwanisa maviga mutumbuzo Tuesday. Saka munhu yakatovharwa kudhara mochari but murungu yanga anobraiba kuti vapise mutumbi mukati ndosaka akaramba. Ichokwadi.
Alright, saka ndiyazo kufonera imimi nhasi akati mutumbi hazvichaiti. Saka hanzi mudini nokuti murume uyu aiclaima ownership yebhodhi. Hanzi muite sei? Iye ndiyakatozoramba nemutumbi muridzi wacho mochari akati hazviite kuti uvige munhu hama dzavo dzisipo. Saka ndiyazotifonera akati dai maikwanisa mamuviga musi weTuesday because funeral pala yangu haichashandi. Chainoshanda ndechekungopisa vanhu. Alright. Saka kwanzi chipisa imazopiwa yenyu nguva yedhe kuti imi muchipisa. Aiwa yekunzi tivige munhu. Oh, kuti muvige kumusha kwedu hakuna tiri maZimbabweans. Hakuna anopiswa tokwanisa kuviga zvedu. Ndopazotipa kuti aiwa imi kana muchiviga munhu muvigei musi weTuesday musi wa2. Kuswera mangwana. Kuswera mangwana. Saka iye murungu uyu asati abatika, asi kubatika. Murungu uyu akatotenga mapurisa bhodzi. Mupurisa uyu akatitambira achifamba nesu achichakunge munhu ari right. Akatotengwa. Okay, akuti chii chakuitika manje pamupurisa uyu? Bhodzi pane mupurisa uyu chamubvunza nhasi anga achindifonerei nhasi kutaura nhasi akati ndifone nezuro ndopataura akati ndifonere mangwana na 10 o'clock. Ndokupai case number nema evidence ese. Saka nhasi patazomufonera akati ina handitombori muErmelo handisi padhusi. Ndozvatakaitwawo nemukadzi uya. Saka muriko hai nyaya ine zvakaoma vapindira. Bhodhi, remember zvikuitika guys chekuti bhodhi yakawanikwa iri mumvura. Bhodhi yakawanikwa yakakandwa mumvura. Saka yawanikwa ikazoburiswa mumvura. Saka remember guys, bhodhi yambogara mumvura yoburiswa yoiswa kumafiriji asingashandi. Ipala remember kuti ipala yekungopisa vanhu, haisi pala yekuchengeta mabhodhi. Ndosaka muridzi wepala kuti uyamutore chi uyamutore uyu. Saka ane funeral police here sisi vako here? Angasangana funeral police but ari mupenyu anga ane mafuneral cover nezvinhu zvese. Sezvo murume uyu auraya mukadzi wake asina basa naye. But kana anga ane funeral cover sotaura kwauri kuita iwe weka hazvinei nekuti chi anofanira kungovigwa nefuneral cover yavo iyoyo. Izvozvo akatoti hanzi imbwa idzi mablacks imbwa aida kutouya nekatop kangari keblack ari pabheki kekungoti kangotorwa mutumbi ungonopiswa. Katopu ke ikablouse Sisi Melly yacho haina tombomira mushe. Sisi Melly kutaura kwati kutaura nyaya yacho hatidzambomisa mushe kana isusu wacho hatisise wezi nyaya iti haisimudzira. Because nhasi panamboti Sisi Melly mamuka sei paya Ungache tatoenda kumasiteni kuti tibvunze case number. Because tonzi nemwe munhu uyu akaurayiwa munhu akamuuraya haabuditswe asina tomudhiramu aenda mukoti. Ndizvo ndaitaura wani musuya Saka tadaro zvikazozi nemupurisa mukuru wemasiteni nyaya yenyu inotoda kuti mubatane nevamwe vanhu. Nyange mutumbi uyu usikachaite pamunombika sarai neropa rake because mutumbi uyu hauchaiti. Akabviswa mwana anga ari mudumbu because akaurayiwa nenhumbu ine 8 months. Saka mwana ndo wataida kubvunza saka ndozvinhu zvakurumidza kuti vakabvisa mwana uripi uyu? Hatitombozive kuti mwana uripi because isusu utazobvunza vanhu kuhospital vakati munhu anga asina nhumbu. But inini last stage sema ndakauya munhu akatone nhumbu ine 8 months yatokura mwana itotamba mudumbu. Saka kuti vakatora mwana mupenya ariko kune kwakachengeteswa handiti? Ndofunga mwana ariko mupenyu pane paakachengeteswa wakati uyu asina basa imbwa ndikati mupise kuti nyaya iyi inyarare. No one knows about the baby, only the sister ndiye akauya kuno kuDecember akaona sisi vake vaine nhumbu yanga yatokura. But pawanikwa bhodhi apa sisi hapana ningikiri, sisi havana nhumbu, vawanikwa vasina nhumbu, vawanikwa vasina mwana. Kwangowanikwa munhu akachekwa chete. Handikuona. Saka zvebhodhi hapana munhu ari kuzviziva. Hakuna munhu ari kuziva kuti mwana aripi. Hapana munhu ari kuzviziva kuti mimba yakaindepi. Mimba iyi vakavhuya vakatora mwana here kana kuti mimba yakaindepi. Hakuna munhu ari kuzviziva. Asi chakangona chokungoti mimba hapachina chete. Dzimba dzemabwe zviri sei. Akangona kuti hapasisina chete, mimba haichisipo chete. Handiti maona. Saka guys ava vanhu vanzi vakwanisa kuviga bhodhi nemusi Tuesday that is kuswera mangwana. Saka vana ava vambenge vafamba kwavafamba
ndikatoona kuti vakutobatirwa because vana havana chavari kuziva vanenge vachingobatigwa nenyaya yatekeshera imomo saka kupala kwavainda vosvika vonzi kunoviga nokuti hapana zvine kuchaita kuti munhu ainde mutumbi ndokuzimbabwe hazvichaiti mutumbi wakanganisika zvokutodaro kuenda kuzimbabwe hazvichaiti kuti mutumbi ndokuzimbabwe hazvichatoiti waora zvokudaro saka mutumbi wakutofanwa kutoti uvigwe kunoko hanimaona saka ivo vaungakonisa kutawo kumwe kwekuti vavige mutumbi vakaudzwa kunzi 15,000 of which hazviiti 15,000 tori mari yekubva kuno kubhodhi kuenda kuzimbabwe hazviiti hanimaona saka ini ndoda kumbokudonedza Goldie ramba uri mucomment section anti ndondoga kudonedza gamba kudonedza alright gamba kudonedza so that kana paine anogona kutibatsira antika panyaya yevana ava because tatofanwa kuti tivige bhodhi kusera mangwana guys vana ava vamadiaris uyu ndo mwana uyo anotodedza nezita mwana ndoziva ndisaka ndimudedza nezita rake ndomuzivira mucomment section vachinji munomuziva andi anasisi ake kukawadiwa asi chimudhayari akanenge achiita zveudhari hwake ndasingadozivi kuti raitopwa ndari munomu hanimaona azotaura kuti aiwa ndeni tiri kuzimbabwe hanimaona saka takufunga kuti bhodhi titongobatsira mumwe mwana uyu wedu uyu kuti bhodhi ivigwe munoyu ndo zvitoripo kuzimbabwe hazvichaiti kuti tiinde asi 15,000 haiiti saka kana pana ane rubatsiro kuti anogona kutibatsirawo kuti pangafambisa sei zvinhu zvinenge zviri chipa how best can we do it please you are allowed to call in okologati mbona vari kutraya kubhasa vachitraya kubhasa tora kuti chi mbunzo wakutraya kubhasa hello masora sei ndaona muchitraya kubhasa muri sei maswera sei oh mamsho alright imo muno ndofunga kuErmelo kwacho kwaanogara ikoko ndandora kuti mukwanise kuwana information izere kuti adateka nebhodhiyo angaita chii chisofa hapana tonzwa makuwa then makuwa kuErmelo ndandora kuti tichikonsa kuti maprice kuti mari nekuti 15,000 iyo andora kuti hapana mari yachiri havana mari aiwa havana nosandiri kuti at least information iyo mangwana makuseni tinokwanisa kuvabatsira then toviga bhodhi yacho kusezvari kureva izvozvo motoviga asi mune pala nomagari atoda zvai komunenge makazviviga muri piko imana hanzvadzi tikutsvagai panapa mune pala munogona kuvabatsira aiwa maiwa zviri nani hanzvadzi aiwa zvinofadza muri kupimi that's good aiwa zvinoita magweri vedu vaisiriwo malavu nemalakes hanzvadzi ava munonzi hanzvadzani okay vaisirewo ndiwo ndirimaona ndatopinda pakanzi get all the necessary what bless you hanzvadzi bless you thank you very much saka handisi kuziva imi mochidzokera mucomment section ka ndochidzosa vana ava ndovhunza mati ndovhunza kuti mandindofunza kuti udii kuti tinzwe kuti munhu kuti andateka nebhodhiyo angaita chii apart from kuchengeta bhodhiyo angaite paperwork yange yaitwa here what was the intention because I don't ngoda kupisa bhodhiyo ngoda kuipisa nditi murume wacho ndiye akachida kupisa murume saka wangu waita sofa mapepa wa then kana wachingwa kusanangurirai mangwana makuseni before 9 ndokufundira nembezotobatsirana sei nawo tobatsira kuika because thank you very much kana makunotsvaga quotation please mutsvage the cheapest coffin nokuti mari havana vana ava patorina mari saka tsvagai the cheapest coffin chairo ma havatorina vana mari ava vangasitorina kana nepekugara havana vangasitorina ava isusu yagoing to give back to the community tongovabatsira kuti zvatinokwanisa kuita nichitaura nemangwana mozvakutoita mangwana zvimakuseni vanhu tinokwanisa kuvabatsira kuita bhodhiyo thank you very much thank you hanzvadzi thank you very much bless you regai ndivadzose ndivabvunze regai ndivadzose pindai mucomment section tinzotaofa alright thank you hanzvadzi wow right regai tidzose mwana wayatinzwe regai tidzose mwana wayatinzwe yes padiaries we make things happen padiaries we make things happen padiaries right Goldie
Exactly. Paita, one of the brothers, ari mukati comment section afona ndofunga wamunzwa ndofunga nawo uri wangu ari comment section ati they would love to help murume wedu mudhayari panapa ati ane pala yake saka toda kuziva ati ndibvunze kuti uyu iyoyoyo munhu kwaba makongwa kune body yasisi wenyu pane any paperwork yaitwa here kuti munhu akwanise kuvigwa neTuesday. Atina kana paperwork simeni atina kana chi saka kuti muvige sei pasina paperwork achitikwa iviga neTuesday ati munoviga sei pasina paperwork. Munhu wepala uyu achizongotibatsira because pamamwe mazimba angaita noise vakaenda kunonzi EFF ndovakatozobatsira atina kana paperwork kana death certificate atina muridzi wake murungu azongoti handikwanise kubudisa bhodhi yemunhu kuti anovigwa nemurume uyu ari one ari suspect yemurder case. Apasina kana atongovigwa pasina case ani mukuzviziva. Kana atongovigwa sisi venyu apasina because mapurisa anenge ine noti chiripo pampalo by law guys bhodhi yakaonge iri maoko mapurisa handimaona mapurisa oita inonzi forensic oinde bhodhi yoenda kuforensic handi yonotariswa kuforensic kuti zvechokwadi yo zvakafamba sei handimaona then kana manje uya kutoti chivigai that means apasina case because apasina evidence. Sisi mbeli mnozi ya dema ipanisa mangwana demo ya mambo ona hone. Chireka ndikoya neTuesday mningina musokuviga zvandataura zvezve chireka nokuti nhasi mangwana hazviiti ndine vamwe vari pano izvo zvapa mningina vane nyaya yawo dzavo saka chireka ndimbobatsirana navo mangwana kana ndapedza mangwana Tuesday kusenseni I promise you ndenichikumbira baba kuti vamboitawo madhiri avo kubasa kuti tikwanise kumuka kusendi chiu yako sezvo kwanzi Tuesday kovigwa. Bosi smeli munhu ari pana wigwa Tuesday zvataura nefuneral pa. Saka chirega tidi iwe chidi pa phone number antika ye funeral parlor iyi tipe ava vanzvadzi ava vati vari kuda kuzoita burial yachona anditi yenyu mumwe wedushu so that votaurirana ka ava voita paperwork yese anditi tongoziva kuti Tuesday body iri kuvigwa. Alright smeli. Saka unayo phone number munayo hesanzvadzi munayo here phone number yekupala uku. Akaramba kutaura nezvenyaya zvachose hachatombodi kunzwa anything to do with the case. Hauori takatoona kubva day one tikuuya. Chipo achitipai namba yepala imi muchitoka naye namba yemuridzi wepala tione. Kuya mangwana ndingade ndauya asi kuti ndiuye mangwana hazviiti ndichakupa reason kuti nemhaka yei ndingade ndasimuka mangwana ndau yako saka ini ndokupromisa kuti neTuesday ndouya muri kuzviwa. Alright smeli kana ndiri kutosumuka makuseni ndomuka makuseni ndonotora namba yemurungu wacho muridzi wepala because izvezvi kana muridzi wake wepala angotora namba yedu ndoyakakwanisa kufonera isu kuti tore namba yake ainga achitya akatotinyima namba yake saka zvandokwanisa kuita ndezvekuti mangwana ndamuka tomuka toenda kunotora namba yedu because even isusu wacho momuudza kuti kune vari kuda kuita paperwork nokuti hamukwanisi kuviga pasina inonzi chi death certificate neburial order saka mukamudaro titoda burial order unless akuitirai kana asina and noti hanzvadzi ava vakwanisa kuti vaconsulte kucity council yeku Ermelo kuti patengwe guva handiti panoda zvese izvozvo. Ndichienda njakutumira but please mungakwana yamusei Tuesday because ndinouya muningina ndinouya Tuesday because sisi Mary inonzi chiyaye inonzi death certificate yakatotorwa kudhara yakatorwa kudhara akatotora kudhara mutumbu uyu wangofana neuku burial inonzi certificate yainonzi akatotora komaface because patakasvika muridzi wefuneral pala akabhati munhu yangonudza kuti mukadzi wangu akaurayiwa nevamwe vanhu saka inini ndoda kunoviga mukadzi wangu because ndandakachata naye muZimbabwe haana hama dzake ndizivi muZimbabwe tinyorere tsamba kundonotora death certificate nyaya iri kunokaina kumira mushe sisimeri haina kumira mushe sisimeri because even us we are not even safe. Na machemero amaita manje ndautochazitanga kuona kuti pane huori huripo huori huripo chaihuori hwakasimba huripo kana pane vanobatsira kana pane vachiita sei hazvina kumira mushe we are not even safe zvokuti musimeli
pamwe munin'ina kana ndiyani vanotozofona kuti SISmely ndiwe akusina. We are not eating safe izvezvi because iye chaari kuda inyaya yemainsurance yekuti atore mari. Alright. Saka chire zvino kana death yacho rakatogwa saka tinozoriwa nepire kuti tikwanise kushandisa kunovigisa. Inonzi home affairs and home affairs yakati zvoni. Zvinhu zvese zvaitika izvi tasiri kutozviziva because murume uyu akangouya akati zvoni. Mukadzi wangu akauraya akanokanirwa kuvhura akazoparetwa mwana asi. Sesuspect akabatsirwa nemapurisa kuti atore death certificate. Ha? Yeah, it's get complicated by the day. Yeah, by the day. All right. SISmely chinchakakosha ndechekuti tiwane pekuigira munhu wedu nehembe kuti mupfekedze nemekuti muuye muone situation iri kuno because kana SISmely chitaura pafoni akwanise kuzvinzwisisa mukasvika mukaonawo ndokuti vanhu vakwanise kutibatsira because SISmely situation iri kuno haina kumira mushe. SISmely haina kumira mushe. Mapasipoti emunhu achiri kunzi betisfiga haasi kuda marriage certificate hakuna zvese zveevidence yekuti akauraitse hakuna. Tingori vanhu vakanomira nemurume nemuridzi wepala kuti atibatsire case number hapana. SISmely nyaya haina kumira mushe. Alright, don't worry, ndo yako neTuesday. Chireka ndinzo yanza vari kufona futizo kuti vari kuti chi anzvadzive ku vari kuda kubatsira kuita burial. Alright, tiripo. Alright, sharp. Hey. Apana kumira mushe naimi. Nyaya iyi ndakataura ndikati nyaya iyi inoda kuti tinyetse mene full story. Because isvinda kufonera iye futi inochinja anytime yatochinja izvo. Kuchiwo chikuitika. Hesh. Ya kune huori zveshuwa. Hanzvadzi. SISmely. Okay, nyaya iripo ndekuti I think kuti establish zviri kuitika. Network. Taura naye makusina nditika. Taura imanga mabreak hatina kutonzwa. Ndiri kuti dai zvaigoneka ndakwanisa kuona namba dzaanateka uya nditika. Ndotaura naye makusini because what I'm picking up inyaya yekupima mapolisi dzinoda kubira pamari andife. Saka akatsveka ndotaura naye makusini we need to give us like this to what is happening because kana burial order rakaitwa nedeath rakaitwa riri chokwadi hazviti tadzise kuti tibhuke graveyard. It's so easy, you can book graveyard tiri kunobhuko then patinongosimba kuenda kuErmelo takundoviga order rimunozwisisa. Saka we need to establish death racho nedeath racho zvinani zviri kupi. Hakuna vanoramba nedeath remunhu kana death remunhu kana burial order yemunhu hazvigoni izvozvo. Mapurisa acho iwayo kana isusu tikatova involved in whatever is happening there. Saka upiwa inhamba dzemunhu wemochari. At the end of the day kana ari kuita fraud inovharwa futi mochari yacho iyo inovhariswa straight away inoswera yavharwa. Saka ngandiwane nhamba dzemunhu wemochari then from there inozokuudza imamwana what's the way forward. What we can do since ari kuErmelo ikoko futi anotibatsirawo kuti tikwanise kutobuka grave yacho inini tiri kunomusa kupira nhamba idaipoku handi muruzvona. Alright, no problem. Saka haisi nyaya imichipuwa nhamba dzemunhu wemochari. Chikuru ndechekuti bhodhi ikandiyara dzikwasaita kushata then whatever dzotoda kuinvestigata zvoitwa tapedza kuradzika bhodhi hazvina problem izvozvo. Alright, no problem. Right. Saka vana vati vangu vasina puwa namba iye akatora namba dzavo. Saka makuseni atachamuka vachinda kwantika vonopiwa that number yova vatondipa ndobva ndatokupai. Exactly. It's just that kuti mangwana ndingadi ndakwanisa kuti ndinde kumangwana. Mangwana manje andikwanisi kuindako. What I also want to know is kuti munhu wefika rapala yeyo akachengeta bhodhi yoyi akaita remove yebhodhi yoyi akaita for free iri vari kumubhadhara mari. Akabhadharwa mari nemurume uyu murungu. Achifanirwa kupisa bhodhi. Aifanirwa kupisa bhodhi. According to what vana zvakutaura kuri kunzi bhodhi aifanirwa kupiswa. Okay, it's fine. Saka zvina problem chitesa zvokuti mangwana ndokutozitaura kumamuseni. Alright, pakanaka ndazi, thank you. Okay, thank you SISmely. Yeah, zvakaoma nyaya yaka. Zvakaoma. Right. Saka zvatiri kuita guys mangwana chirega ichidi kufonerwe munhu wepala tione sezvo kuti mangwana handikwanisi kuti ndingaenda ko guys
ndozvati atizivi chinhu vana havasi kuziva chinhu vati vachanobvunza mangwana havasi kuziva anything so far havasi kuziva vana ava anything havasi kuziva phone number havasi kuziva kuti pala inonzi kudii hani maona saka totozozviona mangwana kana vaindako antika then tokwanisa kudii kutangira ipapo kuti tifambiridze nyaya idzi anditi kana takuda kuita noise guys if we saying now we want to start making noise tanonzwa nyaya yese antika simba chikanza ndakamisira message haana kuresponda antika wandisina kutaura naye ndi Hopewell ndasanda taura naye but ndirogona kutaura naye Hopewell tozonzwa because atakatana kutawe ne full story first animaona then tozotangira ipapo animazviona ndipo tozotangira ipapo varipo machiti we need proper journalist up kanta kutakuta noise but we need it after taenda pa ground tanonzwa kuti zviri kumbonyatsofamba sei animaona saka Tuesday ndo panchamuka maybe ndomboronga Tuesday ndimuke we need exactly and we need facts first then tozotangira ipapo tonzwa kuti zviri kumira sei animaona tawana chitawana nyaya zvizere mangwana handikwanisi kuenda because sisiva anawo tikutsvaga ana guys asati amuwana antika chikanza we can only kana achida kubatsira Yvonne that is kana akati responda if he doesn't respond we cannot force him and mukona I send him a message it blue ticked antika but hana kuresponda anditi hana kuresponda saka we cannot force muna nenga asingadi kuti abatsirane nesu panguva iyoyo kuti uya utibatsire we can resource chichi kutsvaga kune dzimwe nyaya kune vamwe vanogona kuda kutibatsira simba I send him a message anditika hana kutoresponda anditi saka tongomirira kana asina kuya I will just go kuna Hopewell ndisa zvokumufonera and then kana kabvumawo then we talk anditika so sisiva anawo varipo panapa anditika vari pano sisiva ana vatofambirawo nyaya dzaana andimaona saka kuti avasari vachifamba voga vana kwavanozivawo muno muRustenburg vakabvawo kuZimbabwe andimaona vakabvawo kuZimbabwe pana sekuru kuti I want to help for free sekuru muda kubatsira ana apa vandungi muda kubatsira ana watu uyu ana ndakakudza yapa chiti ko mwana uya pane musumu wedu atisiri kuona kaindepi mukati ndiudze kuti hama dzake kuti dziuye padhuze nepicture rake zvino ndinavo pano memorse vanhu kanfida vauyawo muRustenburg asisive ndokumbura kuuya kuti mundibatsire tifambe tichitsvaga ana kuti tinzoti zvakamira mani tingamuwanepi saka vatosvikawo pano ndinavo pano saka mangwana ndo day redu rekuti tomukawo makuseni anditika toinda kuningirikiri kumapurisa tonotsvaga toinda kumamochari sekutsvaga kumapurisa tikwanzi ekuJoburg ati chimapurisa Joburg mapurisa ekuEdithville wakati maenda kuRustenburg since ari kunzi akapedzisira kuonekwa kuRustenburg kanzi monotasa kumapurisa moenda monopa report kumapurisa monotasa kumagovernment mocharies nefoto rake alright saka mangwana tichaenda kumapurisa tabva kumapurisa tisevane picture racho ravakaprinta toenda kumochari handitika toenda kumochari tononza tinenge chizokupaiwo feedback update kuti chitafamba sei but for now izvo zvitakagara panapa kudai navakoma wangu ava handimaona anzi was busy nemunyaya mebva chapindura handizivi kana akapindura saka ndagara navo pano kudai so chatagona kuita tamboigarira pasi nyaya iyi handitika tikakumbirawo father diaries so far vabuda izvo zvitavakumbira tavatuma kuti vambopinda mabhawabhawa handimaona vambopinda mabhawabhawa vambonoinvestigate saka tavapa picture raana saka izvo vaenda kumabhawabhawa sezvo iri month kudai vaenda kumabhawabhawa tikati chimboendai kumabhawa mumbonoinvestigata nepicture iri muchitsvaka kuone kuti akaguma kuonekwa papirini sekuti anga ari munomu plus vana vechisikana anofamba chidavo kumwanti madrinks and chichichi saka vaizvozvi as we speak takatogara timirire kunzwa feedback vaenda kumabhawa tavatuma kumabhawa hanzi sisi makafanana naana saka vaenda kunodi vaenda kunongwavha tiwe kuti pane here information yatingawane ingabude saka ndo the reason why ndisiri kukwanisa kuti mangwana ndingaenda kuvana ava saka ava vauya zvamuri kuonawo munhu mukuru vasumukawo kubva kuZimbabwe vakauya kuno handitika vakati ndibatsirewo SIS MELLY tikati aiwa zvakanaka uyai vauya kuno saka ndinavo pano mangwana tomuka toti kupolisi tabva kupolisiwo tetavaine information yekumutaundi kuti hapana here chimunhu ari painformation kana yashayikwa toenda kupolisi toenda kumochari techizopai feedback kuti pane zvatawana here kana kuti hapana but we just praying kuti avepo somewhere ari mupenyu imi sekuru imi ndunge imi tionereiwo kuti munhu uripi tiudzeiwo kuti mwana uyu uri kupi sekuru ndunge mwana uyu uri kupi tiudzeiwo nokuti munhu angangodisapika just like that kungoshayikwa kunge hameno pagoshawa kana trace ndoino pane program inobuda paTV inonzi
disappear with a trace inochi gone without a trace ameno ilipo program yakadai kuti anongoshayikwa kutongoshayikwa zvachose kuti dzakashayikwa kwatone 15 years ashayikwa asingazikanwi kuti akaenda kupi animaona ehe saka sekuruma tibetsereiwo picture tinaro tokokusenderai kuwhatsapp yenyu handiti tin anzi ed sekuru zviri right sekuru uyai tikuedhewo panapa patitaure nemi maybe mogona kufemba pana sisi vacho ava handitika mogona kufemba pana sisi vacho ava maybe mukatibatsira kuti tonangana papi kuti vari kungotsvagawo closure mufinge mai vaana kutonzi kumbako hazvina kumira zvakanaka mai vaana kutonzi hazvina kumira zvakanaka remember kuti zvinhu izvi zvanga zviri hanzi nditaure nasisi uya henyu sekuru ndikuedhei mune green button here zvo zvamusina green button sekuru hamuna button 1 sekuru hamuna button hanzi kuri nakushisa account ano takatumira mafriend request akatoaccept aiwa guys anyway kaimbomira ine zvimane comments zvenyu zvimwe zviri negative hatina kuti we are banking nemunhu kana kuti chii handina kuti we are banking ndati tiri kungovhunza right now vanhu vari hama dziri desperate it's not easy kukwira ndege bhazi kutsvaka munhu muSouth Africa tikango maybe tinogona kungowana lead handiti hatisi kubenga kuti tongo vanogona kungowana lead sekuru maswera sei maswera taswera achitaura henyu novanotaura makadini sekuru makasimba here mushe makadiko tinofara mushe ndinotaura nani apa mukutaura naamai gavaza urati ndiye meri musukuru hero uro ndowamai muri kutaura nasisi vemusikana urati rega ndingokusirei mashoko munogona kuturika foni nasisi meri wozokupa izvandingavasiri notenda sekuru sisi meri pachipamwe aiwa pachipamwe torai tivhure tione zvamatumira sekuru handina kutumira ndoda kutokutaurira ipapo pamhepo ipapo taurai henyu aiwa taurai pamhepo ndati pachipamwe kukumhoresa zviro kumhorosa aiwa pachipamwe unoti pamweni pamwene muzukuru zvandira kuita izvozvi apa ndakadedzwa kueastern cape ndoda kukutumai kwasamutasa handiti uyu ndeweropa uyu ndeweropa kana ari weropa iye muchataura naasamutasa munobatsirwa mahara motaura kuti ndabva kwasekuru ndunge ndichitumwa kuna vasamutasa asi ndichitaura izvi vanozorumwa navasamutasa kuti vaone kuti musikana uyu kana ari mupenyu voudzwa kana akafa voziviswa izvi vachanofemberwa kufemba kwepachivanhu zvikuru ndonzira noshandiswa kuona kuti munhu mupenyu here kana vada kuziva isu tinovimba nematare kuti kana pazviitiko zvakadai so izvi kana zvichinge zvaitika munofanira kuti mutungamudze matare naMwari futi saka vanonorumwa ndatswera vanonorumwa ndozvikuru vari kuita saka vanosvika vorumwa ikokoko vanosvika vorumwa ikoko vafembi woseka kuti vatokogaya angu vachino nangoimagina vachida unorumwa ndokufemba ikoko komuzukuru apa ndangokutaurira kuti vasazoti vakarumwa vanosvika votorumwa ikoko kuti vafemberwe kuti ropa iri riripo here handi mundu une ropa kauyu mundu uyu munhu une ropa zvokuti kana ropa riri mupenyu isati kuda mundu wedu kuti tumuone kuti ukutakatirira kupi ndizvozvo saka kuruma kunopora asi iwewe handi kutofamba so kuda kuti uzive kuti werudzi uri papi asi ukati ugare hako kurara hope kugarika ndicho mashoko andinoda kutaurire kurara hope kugarika pazviitiko zvakadai ini dai ndiripo ndaidhiraivha
but ndakadezwa kuiten cape kunemwe mufundisi kunenzi handikufambira ikoko asi dai ndiripo ndaidhiraivha handaizeza kunyangwe mucape town ndaidhiraivhirwa ngaakomana ndouya ikoko toonesana koya iyo yemusikana wamukutaura kuti umurunguru ndinogona futi kutumira vasamutasa pazvitiko zvakadekanisa ndadzoka voita kuti vamuvige kana mukavatendera kuti vaite chivanhu chandinenge ndavabhuyira vomubatisa zvavachamubatisa neshamu kana nemiripiri nembanje ndovataurira zvekuita unomuka mukazonzwa kuti musikana uyo ari kunzi uri kuonekwa kwakadai murungu uyehora unoda kurohwa musoro unoda kurohwa musoro deari yatinorumwa bheta murungu iyeyuyu saka unorohwa neshamu toita kuti mwana amuti uyu wamukuti akaitira uoro zvinhu zvacho zvinopa tibvume kukundwa handiti asi mukurwa kwedu titozvishandisa pfungwa dzerwiro muzukuru right sepa iyo nyaya yemusikana ushaika I think ndabata ndakutorera zvose kuti zvinofanira kuti vaenda vanofemberwa vana vachida hapana kubhadhara kwavo vanosvika vaiswa mudare iwo kufamba hanzi ngakuru akarohwa nemudumbu ndiye anovhura chidho saka iwewo muzukuru kana uchiswa mudumbu vhura dho alright ndatenda yangu saka tinovawana kupi sekura samutasa mubvunzo here ivo pachavo ava ndichakupa nhamba muzukuru ndogona kutedzera pajekerere ipapo alright nembotsvaka pilo ndogona kutedzera pajekerere ipapo dedzerai tinzwe bhuku rangu inini ndinoshanda nebhuku makona aya vanzoona zvangu zvokuda zvokuona ndivhurewo bhuku rangu munotaura bruce munotaura muzukuru kuti ndabve ikoko hatinobhuye kuti abve kwasekuru 0 +27 alright 277 ya ndisozo mzukuru 14 964 108 haiwa kusekura kuna namba yakadai 07 mirai ndidzo ko unonditukireko haiwa ndina kutuka ise kumirai toni ndidzo zvandikuona pano haiwa ndizvozvo saka ndozvandokutaura ndinotoda kuti zvifambe muzukuru ndakataura kuti handidi anhu anotsikire vamwe handidi anhu anouraya amweni zvindo zvacho zvotopa kuti munhu urarame nemweya wake utorwe ngenguva yamwari handidi nenhambo yemumwe munhu okay aiwa pakanaka sekuregai vatora namba dzavo namba vatora tinadzo vanyora pasi kana vachida voinda havo kwasekuru samutasa vonobatsira amumbobhadhariswe ndatenda aiwa kwai mubhadhari kana maenda kuvashuwa tatenda sekuru alright maita basa zvakatenda amumbobhadhariswe alright aiwa pakajeka sekuru katina ndinoshuwa kuti musikana uwanikwe ende ndinoshuwa kuti vadzokerewo kanyi nemwana wavo ndizvozvo bye kurumwa endo yandinakidza but anyway ese ndazoona zve+27 iyoyo ndazoona plus maiwekanizha maisigwana handisiri na comment section maiwekani kuchatozara vatarisi kwatozara kuinbox kwavasamutasa inbox yevasamutasa yatozara so madhari kwatozara kuinbox kwavasamutasa muchanorumwa iko wamuda kuinda uko ai we don't right guys saka ndo iripo antika guys tione kuti tingabatsirikana sei kuti tiwane guys but please we still urging you guys kana paine handiti kana paine
anybody ane information please apana kana zvokuti unosungwa kana kuti unopiwa mhosva kana kuti unoita sei anditi hapana kana une any information about where about Anna kana kuti uchi andizivi any information that can help us kuti tiwane kuti titangira papi tonanga papi please inbox yakashama ingokanda ku WhatsApp chero ne ghost kanda zvako information kana une anything chaunofungi chaunoziva chawakaona chawangotya kutaura please ingokanda kuningikiri ku WhatsApp anditi ingokanda ku WhatsApp so that haisi nyore guys mai avasiya murume wavo nemhuri yavo nekuda kwa mai vavo tasa kuti obvious mai vavo vatoye munhu mukuru vasimuka vakauya kunoku kuti mai moyo kwa kunamira zvakanaka andimaona nenyaya yemwana wavo last born futandi last born imindi first year and last andimaona vachiuya kuno kuti vatsvage mona nisema kurata South Africa guys kutsvaga munhu yakaoma guys kutsvaga munhu yakaoma andimazviona hanzi wosise muri kuRustenburg vauya kuno kuRustenburg kuvana goga saka vangainde pina imi vasina munhu kuziva munhu vo vata parengi hazviiti anditi havangazogari parengi ivo kuti vachida kutsvaga munin'ina wavo wataisekawo naye tichifarawo naye guys hazviiti saka ndo zvatiri kungohopa kuti mangwana tichakwanisa kuti tiwanewo maybe anything any lead tione kuti tingatangira papi saka kana paine tawana anything just chake chikudzai koma picture yake ana tinawo isusu kunoko tina picture ana tinaro kunoko aminoti muri kuda handisi kuziva mageta mu comment section vasina kuona kuende andiselina bvisai ma comments asina basa mu comment section kuna mwa kutoitawo zvakutoita mu comment section bvisai kuna nari kuzvimaketa mu comment section without talking to you or talking to anybody bvisai remove hanzi tipostei tirione guys takaposta kudhara endai kupage munotsvaga ana akapostwa tichitsvaga munhu endai mutsvaga kupage muchanomuona ndonyaya kuti munomboita muchimisa mamwe malives saka mukamisa malives munofanira kunge makudzokera kuback kunotsvaga kumalive akare kuti muone anomaona isusu mapicha takatokanda pasina alright thank you Anna thank you saka ndonyaya yatinayo Facebook account yomwari utikwadzi kudavirwa but mati yakabviswa ndi mati haichisiri active vari kuti kubva musataka iyoyo haichisiri active saka handisi kuziva vamwe vangachinyorera hanzi kwai vakasenda mafriend request vakaacceptwa kuti vakaacceptwa sei guys handizivi ini zvinondikuona ini kuti nyaya yekuti munhu anoshayikwa sei dei anga ane passport ndatombofunga mweya kuti asi pamwe munosazvinoita vana vechidiki ava guys vanogona kunyengerana kuti kwai ande kumaarabhu uko kuri kuinda vamoko handi vanhu vasikana vechidiki masile kuina kuenda kumaarabhu uko kunonzi kuyuko hameno kumaarabhu uko kuri kudhuka mari kumaarabhu ndambofunga kuti asi vakaenda kumaarabhu but sisi vachozonditi aiwa haangaindi kumaarabhu nokuti passport yake yanga expire akatoapply nyuwa ndenge yakamirira kuti ibude handimaona saka passport president langa asitorina because yanga isati yabuda yakaapply handimaona saka unogozokwira ndege nei kana anga asina passport unozokwira nei kana anga asina passport unokwira nei ndege saka that means kukwira ndege hana ndatotombofunga kuti pamwe kudakana naDubai kokoko kana kuti kupi but hakuna ndo zviri kunetsa ndatombotaurawo kufunge bvunza wakubvunza ndatombobvunzawo ndoga ndichoti naiwe ana uripi naiwe ko hautaridza hama dzako pauri naiwe ndatombozvitaurawo ndoga izvozvo kuita kunge ndikutomuona kuti naiwe ana hausi kuda kushungurudza mai vako nasisi vako ingorivhilawo vari kungotsvaga closure handiti zvakaoma saka ameno guys ndo zviripo izvi mijolo iyi yanyisa guys mijolo yakaoma mijolo haisi kuita guys kunzoku kujolo haisi kuita mijolo iri kuchemedza vanhu kunzoku kwai if she was traffic disposable to use another one's passport whoa sure Roshin alright gaindi kuvhurei malines ndavhura malines
ndavhura maline guys vanoda kufona timbunzwawo pfungwa dzenyu but tungotsva still ane anzi human trafficking is real. Yes, human trafficking is real. Noti ndipepeko pandakaona nyaya yemwana wayo kunzi inyaya ipiko andichazivi nyaya dzevana vakangotogwa vakawanda koitazvo uya watakamboshayiwa mwana wekushayikwa kunokwana 5 years okwanikwa kukinyawo ne5 years wakatowanikwa kukinya zave muorphanage asi wakashayikwa chiri chikomana chiti kuti kunoko. Okay, so passport dzikunzi kwai dzinogadzirwa imomo unodzova vanotoenda. Saka maybe kana kuti tamushaya, that it might be the case kana kuti tamushaya maybe. It might be the case kana kuti tamushaya maybe because zvokuti ina akafa zvokundirambira ini. Maybe. I may know. But I just hope kuti she's okay kwaari kokoko. I mean. Saka guys takuinda ndichi pane umwe mumvunzo here kana zvada kutaura. Sisi pane umwe ati pane mumwe akasungwa mutarise kumajeri. Pane ati pamwe akasungwa. Mangwana tiri kuindako. Kujobeka hakuna sofa kumajeri kujobeka hakuna. Kuno kumangwana tiri kuendako. Mangwana tiri kuindako. Mangwana tichaenda kujere ikoko. Kujere tichaenda mangwana. Majere tosvika kumangwana. I think jere vakadzi munenge muchingori nehwani muno. Ana senemu ana nonzi ana ngomo. Anesthesia hapana munhu akamboita izvozvo izvo. Hapana munhu akamboita zvekuverifya zveaccount. Aripo. Mukoma mo boys zvakanaka but remember kuti ndandisiri close relative kaini hama dzanga dzasvika saka hama yazosvika now they are the ones who can do that because ndo hama dzepadhuze handi inchakuvaperekedza vachita zvanhu nekuti andei pakati toenda pakati voita izvozvo zvamukutaura handi there was no way I could have done that because ina handisi hama yepadyo pakabvunzwa madetails ina ndachandokwanisa kuproducer kana senemu yangu haifanani neyaana saka zvinotonetsa ani maona saka zvinenge zvichida ivo vehama vanoi vachiziva naye asikana vedu vemadhayarisi teererai ingandataura kuti sisi vasvika nhasi pano masikati zuva roda tonovira vachisvika pano saka kutakatagwenda nguvai ingandataura tomukira mangwana makuseni ndo basa redu mangwana rekufamba tichinda notsvaka ikoko mangwana. Zvokusungwa kwaana tichanotsvaga mangwana but handizvibhelieve because ana akasungwa anofona mujere mune mapublic phone guys mujere mune mafoni kujobek kwese kwahako ana hako kujere kune mafoni guys unotopiwa free call yako yekufonera hama dzako andimazviona saka zvokusungwa tichanotsvaga edu but zvokusungwa haitauti because ana aiti kana akasungwa aifona. Kuna ana arikunzi akasungwa kupi namai Davis tiudzewo kwakasungwa tinange kumangwana hanzi akasungwa ana uyu akasungwa kupi Irina ungashawi namba yemunhu 1 yaunozwa nemusoro chero usina nhingikiri hakuna munhu hakuna kuti ungashayiwa namba yemunhu 1 nemusoro wako unenge uchitoziva 1 namba yemumwe munhu kwai kumurungu akuti wezi ana murungu wepizve murungu wepizve ndinoenda kone Tuesday hanya anenge toshungurudza umana denga siri taisira chitamba naye taiti pamwe ku Cape Town ana mukaro zvino atiri kutaura kuno ndi ana ngomu ana anamboenda ku Cape Town uyu vanhu tu vakatosiyana anza ana akashayikwa rini
isu takazongoita whistleblower manje apa ananenge atoiri mamonths chechewo more than kuma June, July, August, September, October, November, December, January. Kuma 7 months koko. Kuma 7 months anasingaskani kwa hari. Destiny, thank you. Ndakadedzwa ndikadaira. Ndakadedzwa ndikadaira. So guys, regaiti shinda isu. Regaiti ndemakutodzwa nehope kaminde zvenyu kunogesa muvate kana munozvivatira inyu. Hanoda kutadza kuri mukwenyu. Itai zvenyu mopombonoka. Muda yasara foni. Aiwa sasa. Iko kuchaja. Iriko chaja mima muchaja. Mama famba naye. Saka munobayira muchaja. Mubayira muchaja. Saka to zvatiaitaka kuma toti chiko amozorora morara inyu mozorora ini ndichabuda na9 anditi ndoenda ndine gym ndichabuda kuma to 9 ndinoenda kuma lesson makuseni ku gym anditi ndopedza ndofunga na 10 o'clock nditora mageza mchidzoka ndosvika chitongo kugeza tichirova pasi ndenyu morara mweti kwati iti kwaiko kape kofi mukutiza alright morara bwa nditi kana waenda kudzai neansa thank you Yvonne, thank you. Ayo nguva yarebesa guys, nguva yarebesa. Nai Cleopatra kana ushandira iva vana vakubvumidzi kuti ufone ka utore neama. Thank you Lizzie. Izvi naidzimba dzemabwezvi vane ndakakunogezawo zvivatira zvavo. Kwani muzari kune vamwe vanoda kana chida kuvata mumwe munhu anoda tomwa kofi yake kana tii yake asati avata. Kune vanhu vakadaro. Inge kana uchitonhora handitovati ndisina kumwa kapi yangu yekofi hazviti. Zvigoni. Achihoro, thank you. Oh, thank you. Hey, the caring in the comment section is too much. Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Thank you Mese. Thank you. Elena, we are WhatsApp. Elena. Thank you guys. Thank you Mese. Thank you. I receive your blessings. I receive. Fadzai, I receive your blessings. I receive all the blessings I receive. Thank you guys. Thank you Teresa. Thank you Phoebe. Thank you Bongai. Thank you Ashley. Thank you guys. Irene Koza. Thank you. Nomvuyo Nyabonga Tandi. Right. So guys, ndakwinda chirigaindira saka musati mazana ndamsikana ndichika saka chigenje ndakutotamba ndichoti ndichitodrop apa ndatorera ndakaklina mba ndakutotanga kuklina izvozvi animona azana ndamsikana ndakutotanga kutoklina izvozvi so ndopedza kuklina kuita kuti mangwana pandongo muka ndichinda kujimu nekudzoka tichitorova pasi animona saka ini handizogoni kuramba munenge usina klina manje monetsa hazviiti mufanira kutoklina chete saka ndakutovata ndakatorova cleanings yangu animona. So guys, bye bye. Tubatsana mangwana ndika bless.